ndaona gap guys. Ndione gap ndaingona vanhu vachingoungana ndingoti vari kumboita nezvei ndobva ndazobvunza vakomana ndazoenda kunovhunza vakomana ngati vakomana papa mune muchimboda nezvei zvikanzi haisisi pana panhu pane chisvutira ngati saka stafu muri kuiwana kupi ndajaraka quick money guys ndakuda kudzokera kunzolo yangu iyaye ndakuda kudzokera kwairi svika stafu muri kuiwana ipi zvikanzi atovikigwa nedzimwe boys chichi dzinobuda hamene kwadzaibuda nakone kupi ndikati ako ndikakusupply iri kutengeswa sei ndakazoona kuti mari yanga yava pasi mbijana handimaona mbijana I think ne 200 or so but zvakainzana because ivo vavasingatengesi nechitoko chemechisa zvainzana because yaiswa mukaplastic adiki saka plastic yakaiwaiti ukaisa muplastic yaikurumidza kusara saka zvanga zvakafanana I didn't mind ndikati ndikakusupply zvikanzi chimboti pai testing tione kuti zvinenge zvakamira sei tobva takupai makastoma ndikati mukandigirawo makastoma ndinchikupa every customer ndinchikupai rand komana vai vatofara guys ndione kuti sister ofa ndichazvinonokera ndini uyo ndakakwira mukombi munoziva makombi ekuenda ekubva kumareserva sometimes ekumareserva kuhasichi zvokudaro guys ndakadozochovha kandikaona kuti ndichaindire kukireshi ndazosiya kukireshi kuya ndandotoita izvozvo guys ndotomuka ndotonogara pachimuti pangu papa ndowaridza mazitya angu paya boys ranga rotoziva handimaona dzimwe nguva vavaitongoya voti tine makastoma pakati ivo vaya vamunoona guys da kukudzai chinhu 1 vanhu vaya vamunoona vaya vanenge vakapfeka masutu vanofamba nemota dzinodhira ndo vasvuti vembanje zvekudaro I'm sure chero kumadrug chaiwo ndo varidzi vemadrugs hauzvifungiri because hakuna munhu akambozvifungira because vaitoyavo pakamotedza kuti titange tutota nyaya handimaona titange tutota nyaya vachitotenga handimaona votoenda kunosvuta plus kwakuri kumareserva kwakusiri strict zvokuti mapurisa haangofambi handimaona zvokuti unongozoona mapurisa tongoakana saka vaigona kutodzimunyira ipapo votodzirova ipapo handimaona varova ipapo votoona kuti votopama futi vari ipapo vachitodzirova utonototi vanhu hapana munhu aive achivhunza kuti chazodai kana kusvika hapana chigemu ndakutopinza mari kaini mari yakutopinda mai mwana ndatita masavings ndatove nemari yangu yaikona handimaona baba kutoenda kubasa uko handimaona vatoenda kubasa pepa kudaro handiti zvikanzi vakutoti tafanwa tichiita mapepa enyu manje ndikati alright po ndaendawo kutafonera munhu akati ngavauye ndaenda ndatosvika paipa ndatoitwawo mafingerprints ndototi the rest is history handimongoziva toita inenge iri spouse hainanonoka kubuda futi handimaona zvasinganetsi time iyoyo 2 minutes abva yabuda yauya right ava vari uku kaindasara uku handimaona but now ndakuti kutime iyoyo kwaive nevodacom yaiye kuti waiti yaiti kutanga na 12 kusvika makuseni waiwana waiti kutanga makuseni kusvika kubva makuseni na 12 masiku na 12 kusvika kuseni na 6 unenge uchifona mahara 60 minutes saka ndo wataishandisa guys ndiriko kwakwa ndiri kuita ndikusara ndiri kudai ndandogwadziwa kuti one day ndofona guys fona haichadai zvekumhanya one day ndofona umwe musi ndakazofona guys taiti apa pangotove nemwedzi yaiti vakati mwedzi ukapera andika 25 akasvika vouya kudheni handimona vokwira voya kudheni handimona mwedzi wokutanga voyawo vosiya mari and everything zvese vodzokera handichitononga zvichifaya apa patakuronga manje kuti mufanira kuti mutsvaga transport yekuti at least mushandise gozi koko vaiti vanofamba nechiscofu apa vakazongogara pamba pamai vakazogara 2 months ndobva vabuda bva vatsvaga panguva kugara ndakatoona ndawana imba ndikatouya ndikatowanawo pamba paya ndikatoendawo tikanotenga mubhedha remember ruda kubuildawo chichichichi animona zvasinganetsi ndatoendawo achaziti shopi ipi tinotengawo mubhedha ndatotenga zvotovawane kushandisa uku animona saka vava kuti kwemi munoya kuno rini ini kuti ndichamhanya kuya kuno guys uku ndaboora basica uku kuti ndichamhanya kuinda ukuku ndinosvika uku ndonotanga zvekuti bwani inda hakuna kigwa nekubhekasford mari iri kupinda kako havasi kuziva chinhu guys handika nyaya idzi vakazodziziva rarimwe gore ndakaita guys ndikasungwa ndikadii kana chavakaziva hapana handimaona isouth africa kai ndadini paya ndainda ndanorogedza ndapedza ndadzokera kwanguku makastoma angaonetsa ko munouya rini ndingoti chega ndimbomirai mti kuno kundimbodai tichauya isu tichatevera nemwana atichatevera kuno kuti gai timbodai tiriko kuya vachingoti orit vavangoti vakadai tazotsvaga trans handika taenda tanotsvaga motikari havawana motikari handitika muya our first car was polo notikadikaka polo dzimwe dzakadai so idzi handimaona yekoko South Africa ndo yava kutodi ndo yava kutenda naye kubasa paya notimba kutenga embeda skofu achikwirawo zvevamwe achibhadhara achidini achienda kubasa
Okay, bo. One day, guys, ndachovha papa and I had to continue. Ndofunga after 6-7 months, every month vauya, andika ndikafungawo, ndikafungawo, ndoendawo, bereka mwana ndobaya, ndodzoka, andika asukwa kuri kubhesu, kunchidzoka ko pamwe, une mwana wese kapana ibvunza. Ndichidzoka papa mwe ndaitogona toti, iyo vandisiya vachiti mopinda mutaxi, ndoburuka mutaxi, ndokwira yeJoburg. Guys, hey, vasikana, vakadzi matsotsi, ndokwira yeJoburg. Ndakwira yeJoburg iya, ndosvika muJoburg ndohodha staff yangu. Ndoisa mukati metauroka, ndoisa mwana, ndoisa pakati, ndobereka mwana, ndobereka zvose. Animaona, ndosvika ndichitodaroka kuchifaya kune ndakadomirigwa kusvika vanhu vakudozisa kuti kasaplaya ndakazomboshanyirwa nemapurisa ikoko kumwe kunonzi kumoroka. Svikanzi muri kumboita nezvei, what are you selling? Ndikati hembe. Asi ndakatoona kuti information yanga yavapo. Saka it was now a wake up call yekuti ndandakaona mapurisa anga kutambira ndikaziona kuti pane munhu akarumira. Yanga ya wake up call yekuti now I have to go. Chakazonyatsoita kuti ndichizonyatsoti maenda kuchibuda ndakuchitevera uko. 1 minute aya one day iri weekend ndafona. Andika ndifonera kamurume zvatajaira kuita every day. Ndiwe pafoni yemurume, hello. Yesu. Kuri kuti hello pafoni yemurume ndiani? Watoke chaka kwatove nechigirlfriend chitoriko mai mwana. Who are you? Svikanzi, who do you want to speak to? Ndikati iwe, who do I want to speak to? What are you doing in my house? Svikanzi, what house? Which husband? Guys, kwakaidza kuseri ndiri kumakombi. Handi muri kunzwa kuchiidza kuseri ndanotomira pakombi. Ndakabereka mwana ndichiinda. Handimaona kuti ndinosangana ndikuza sei. Saka kombi sezvo ndakuza kuti dzainonoka ka. Waimbogara kuti dzizare. Ndakasvika late kuma4. Handimaona. Ndasvika late kuma4 ndikaona chishiri chainda. Handimuza chiro murume ukamubata cheko. Ani munhu anokudza kuti it's not what you think. Anotokurambira. Ndasvika pemene ndichimubvunza kuti ndakafona nezuro foni yangu koli kadaro asvikanzi hakuna zvakadaro. Ndikati asi ndakupenga. Asi ndisvikanzi hakuna. Guys, munoziva kutsika madziro. Kutsika but ndakatodavigwa ini. Ndakatodavigwa. Kutsika madziro ndikatikana. But semunhu akati changa mutende kati aiwa zvinetsika kukubata chakubata ndone mupamo yematona ndofunga kuti akaudzwa kusene rakagadzirisa kuti ameno kana chandakaona kana chinotaridza ndikati haiwa man handisi kurota ini handisi kutaura zvinhu zvisipo no but anyway hazvinetsi chadini ndichaona kuti chofamba sei andagara kwenda ndikatobva kuneko paya ndato-collecta bag ndabva neko ndati nekuJoburg ndakollecta staff yangu ndadzokera handimaona patichazoda kufamba napapa pane minzwa dzinobaya but mamwe madetails anenge ari gorigori so anenge ari sensitive tichisiya because guys vamwe vanhu vanenge vasingadi kutaurirwa nyaya dzavo vanomuza kuti zvinozonetsa varume havadi like I don't mind guys, you know my stories that I always tell you dzimwe dzamunohwa masisiku dzedzi dzekunyepa ini dzangu ndokudzai ndoga handimaona so pamwe pacho pekuzotiona uzoona kuti apa munhu anenge asingadai ndichazokuda chijamba asi pamwe tichange tipinda tinoda kuti tifambe nemo because ndikukudza it's my life history, it's my story anditi so if I want to inspire somebody andika kana nchida kuencourage somebody else kana kuinspire someone I have to tell you zvazviri nemo tichienda and as much as vamwe vachizoseka vamwe I don't care because I'm saying my story kwandiri just history that happened 20 years 21 many years ago. I'm just sharing my story to some of those who are struggling vari kutopinda nepandakapinda napasi kuzoti panobudika sei ndanditika ndakapapindawo kana ndakapapindawo nongoteererawo ndakapabudawo ndakabudawo sei it might work for you, it might not work for you because what worked for me might not work for you but it might also work for you antimaona so pane patichapinda napo pacharwadza ndadzokera kauko ndiri kupusha andika but that mind yekuti munhu ari akanita stupid akanita unge munhu ndichinayo so ndakuda kuteya mariva angu ndateya mariva angu andika takuda kuzonobata mariva anditika tiri kudzoka zvakare.